create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, and love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru Funeral Streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru Funeral Streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please put your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. Ndinofunga kuti tichinyatsogadzikana tinogona kuwana muimbi umwe chete wedu anogona kutiimbira. Umwe chete wedu anogona kutiimbira. Ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata,
zichirwadza tonama, zvichirema zvichirwadza tonama, zvichirema zvichirwadza tonama, zvichirema zvichirema tinamata, muzoramba muchinamata, muzoramba muchinamata, muzoramba muchinamata, muzoramba muchinamata, muzoramba muchinamata, muzoramba muchinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Mazvita nekuimba kwakanaka pamusoro iyi muri Nyakabau. Ndinoti nematambudziko. Mazvita inini ndoitwa mufundisi mudikanadzo, mufundisi wepano. Tiripo kuchema nemi uye tinotenda tichabatana basa zvakanaka kusvika ranyatsa kupera mangwana kuNorton. Vandinavo muno vatiri kuenda navo vachanopeta basa guru vanoitwa Mr. Magadzire. Baba, sanganai nemhuri. And you've decided kudaira vamagadzire kudarika inini nai? Ndakuonai. Alright. Kungozvirerutsa kuti zviite sezvinoita nyore, regai tiremekedzane. Chatanga nekuremekedza mudikana achazenga motikari inenge ine hama vanoitwa Baba Rodney Nyakabau. Handina kuvanongedzerwa sindotenda vari pano. Mukangoti nyamu zvinoita right. Tinokuremekedzai uvaponyu unotikoshera. Regai tiremekedze mudzimai waWellington in absentia. Muzita raJesu Kristu, amen. Vana vavo tinovaremekedza zvakare muzita raJesu Kristu, amen. Masiblings vakoma vaningi nahanzvadzi tinokuremekedzai dzaWellington muzita raJesu, amen. Ndaziviswa vana atezvara ndeve kwaMundoza tinoda kuvaremekedza in a special way yekuvauchira maoko pamwe chete tiuchire vana baba. Handina kuziva. All right. Vakagara kupi? I think vakatogara pasiripo nai. Muimba achitiimbira vachigadzirirwa pekugara. Pandiri kutarisa ipapa. Handiti? Chinamata, inoramba ni chinamata, chinamata, inoramba ni chinamata, chinamata, inoramba ni chinamata, chinamata, muzoramba muchinamata, chinamata, muzoramba muchinamata, chinamata, muzoramba muchinamata, tinotenda Mazvita. Thank you so much. Vana mai vemunhu tinoda kuvaremekedza zvakare tiuchire vana mai. Muri yose kuEcobank Bank tinokuremekedzai zvichida mukangoti nyamu zvinoita zvakanaka. Hama dzedu dzateera umwe wavo tinokuremekedzai. Thank you so much. Tingagara hedu pasi. Regai ndiremekedze Chaplain Zuda vari munzira vari kuuya from Zimbabwe National Army. Is on his way. Vanga vaine imwe commitment asi vari kumhanya kuti vasvike. Regai ndiremekedze muri yose
yeku World Harvest Congregational Holiness Church muzita raJesu Kristu, amen. Ndicharemekedza vafundisi vari pakati pedu vachingoti nyamu. As I mentioned them, Pastor Tafumanei, tinokuremekedzai. Tikaita tsika yekuuchira zvinoita right nai. All right. Pastor Mtasa, Pastor Nyirenda, regai tiremekedze vakuru vevakuru nai. Regai nditange naEvangelist Saungweme. Maingovanzwa nditi ndivo ivava. All right. Tinokuremekedzai munhu waMwari. Mukupedzisira asi kusiri kudupukisa, toda kuremekedza an apostle amongst us, tova tavasira mukana zvakare wekuti vatishumire muchinguva chipfupi, asi ndinotenda kuti zvichasvika pakadzikadzika pemwoyo yedu. Tiise maoko tichiremekedza Apostle Shumba vachiuya. Mazvita henyu, regai ndikumbirewo muvhangeri Saungweme vanamati. Pamusoro mhuri yekwanyakabawu, pamusoro yevanatezvara, pamusoro mudzimai waWeli nevaranda vaMwari vese vari panzvimbo ino, pamusoro ichaplain, tinokutendai nebasa rakanaka ramatiitira. Regai ndikumbire kuverengerwa neshona kuna Genesis chapter 1 verse 26 and 27. Tinotenda chaplain vasvika pamusoro ichaplain. Ndiverengerewo neshona. Genesis chapter number 1 verses 26 kusvika pa27. Genesis chapter number 1 verse 26 kusvika 27. Mwari akati, ngatiitei munhu akafanana nesu, akatodzana nesu, ngaave noutongi hwenyika yose, nehwehove dzogungwa, neshiri dzedenga, nezvipfuwo zvinokambaira, nokuzvova napasi. Mwari akasika munhu akamufananidza naiye pachake, akavasika vari munhurume nomunhukadzi. Mazvita tinotenda nekuverengwa kweshoko Kwakanaka. kwakanaka nemusoro. Regai ndigadzirise, ndambonzwa chaplain vachiti maomberera maoko ava kupfuura inini. Kwamhoreswa vafundisi, madzimai ava haana kumhoreswa. Saka haisiriyo inonzi gender based violence here. Saka regai tikumbire mai Tafumanei vari pano. Avapo. Mai Mtasa vari pano. Simukai mai Mtasa tikuonei. Ndivo mai Mtasa ava. Mai mufundisi veWorld Harvest kereke sangano rekuchitungwiza. Ininiwo ndina adzimai vangu vari pano. Simukai amai vanhu vakuonei. Ndo vanondiwachirawo nekundibikirawo ivava. Tinotenda. Ndisati ndataura zvandiri kuda kutaura, ndinoda kuti tiri kurwadziwa zvakanyanya. Dai Mwari akatibatsira
tese tikarwadziwa tisingataure zvakawanda. Itai amen. Pakutaura panobuda mashoko anokuvadza. Dzimwe nguva usingade kukuvadza, mukapidigura kapeti iyi, munoona kuti kuseri kwayo hakuna peteni. Peteni iri kumberi ndo kune order. Kuseri kwacho kunotori neshinda. Zvichida uri kuona nekuseri kwekapeti, uri kuona shinda. Zvauri kuona zvakasiyana nezviri kuonekwa nevamwe. Saka kutaura ngakuite chi? Kushoma. Munhu wese ngaati amen. Zvinotibatsira kuti tiende mberi. Kana pane zvinotaurwa, nguva ichavapo yekutaura. Asi nguva ino inguva yekuchema. Amen. Ndoda kuti taure zvishoma pamusoro paGogo Nyakabawo nemhuri yavo nemwana wavo wataunganira pano. Amai ava ndakavaziva muna 1999. Kereke yedu yekunotoni ichangotanga. Vakarera vana vavo tichizviona kusanganisira iyeyo. Munamato wavo vanorangarira pakarwara Gogo Nyakabawo. Vaisakwanisa havo kutaurira vanhu vese. Ine vakanditaurira kuti dai Mwari angondibatsira ndaona vana vangu vese vakura kusvika vapedza chikoro, ndikavati muchaona varoora. Amen. Mwari akatiitira zvakanaka. Weli, Admire nevakomana vadiki vari pamashure ava ndichakutaurai nemazita kuitira nguva. Vakakura tikambonamata navo, vakamboenda kuSayoja. Weli akazembe ngaakuenda kune imwe yaingonzi kunjanji uko, handizive pamwe mufundisi wacho ari pano. Tinotenda zvakadaro. Asi Mwari vaimuda vachidaro saizvozvo. Ndinoda kutenda Mwari, uye amai tiri pano kuchema nemi nekukunyaradzai. Dai Mwari akakunyaradzai kusvika panoparadzana mongo namapfupa. Now ndoda kuchitaura zvandamirira pano. The question everybody asks is why death? Weli afirei? Vamwe vakati afa nguva isina kukwana. Vamwe vakataura zvakasiyana siyana. But do you ever say why birth? Panozvarwa mwana, hapana anobvunza kuti mwana azvarirwei. Tese tinongoti makorokoto. But iplani yaMwari. Amen. Mwari asika zvimwe zvese anozoti ngatichisika munhu nemufananidzo wedu. Sore yenyu kana musinga believe ku Trinity, pane vamwe vasinga believe ku Trinity, ndinokuremekedzai nebelief yenyu. Asi ini ndinotenda kuti akanga achitaura nemwanakomana naMweya Mutsvene kuti ngatisike munhu akafanana nesu. Imbotarisa munhu ari pedyo newe, mutarise kufesi. Wakafanana naye? Asi wakafanana naMwari ndizvo? Saka wakafanana naMwari chii? Amen mani. Hallelujah, hallelujah. Takafanana naMwari nekuti Mwari vatatu mumwe. Amen. Isu takasikwa takafanana naMwari nekuti munhu mweya unogara munyama une ndangariro. Hallelujah. Zvanzi neBhaibheri vamwe vachazouya kuna Matthew chapter 7 voti kuna Mwari, hatina kuita mabasa makuru here nezita renyu? Munasi muda kutiramba sei nhai Mwari? Takadzinga madhimoni nezita renyu, takaporesa vanorwara nezita renyu, takaita mabasa makuru nezita renyu. Hamungatidzinge nhasi, taiparidza Jesu. Munoziva zvazvinoreva? Zvinoreva kuti kune vari kuparidza Jesu Mwari asingavazive. Kune vari kudzinga madhimoni Mwari asingavazive. Kune vari kuita mapipi neminana Mwari asingavazive. Kune vari kutengesa oil Mwari asingavazive. Ita haleluya maniwe.
Saka ndoda kuti muzive kuti tiri plani yaMwari. Saka dai kuri kuti Mwari haana kutipa inonzi soul, chinonetsawo ndechekuti mutauro wedu weshona uyu ameno kana awanda. Pandakambodzidza kudhara wainzi une 500 words, wechirungu ipapo wainzi une 5000. Ndikati vano mutauro wedu hatingoni kumbogadzira tikawedzera here mashoko kuti uti wandei. Sei ndiri kudaro? Ndiri kuti hatinyatso, mutauro wacho haunyatso, mashoko acho mashoma. Rimwe chete rinogona kutadza kunyama. Makamboona kana uchiinterpreta unotaura zvakawanda wanda. Saka inzwi rekuti soul nerekuti spirit kushona rakafanana, asi zvakasiyana. Kureva kuti hatina. Ndamunzwa muchinzi dhokota. Muri dhokota. Neniwo ndiri dhokota. Ngatizogara pasi timbotsvaka shona word rekuti soul. Nokuti ndondangariro yacho yekuti kana wakunzi naMwari wakaita chakati, nokuti munhu wese achamira pamberi paMwari achizvidavirira, haudavirirwe nemumwe munhu. Munogona kuimba here? Munogona imba kanini? Mumureverere, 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 verudzi wake mumureverere, kana mubvunzwa muchibvunzwa nani? Munobvunzwa nani? Haleluya, haleluya. Hakuna anokubvunza, ameni. Hakuna anokureverera, haleluya. Hakuna anokubvunza, uchamira wega pamberi paMwari uchizvidavirira nemabasa ako. Saka udza munhu ari pedyo kuti kana uchirarama panyika panorarama mushi, uchamira pamberi paMwari uchizvidavirira pamusoro pemararamiro ako. Mukadzi wangu ndinomuda veduwe, ndinomuda. Dai zvaibvira ndaimurevererawo kuti kana iye anondidawo dai zvaibvira aindirevererawo, asi zvakarambidzwa. Ameni. Hakuna anokureverera. Vamwe vanoti hanzi mazutaurire aiwa ini ndiri muRoma kai kwandiri kubasa uko. Ameni. Roma ichechi yangu, handikugara ndichikutaurirai ndokuchechi kwangu kaini. Ameni. Saka ndiri kutaura zvekuchechi kweku tinoudzana kuti tinoreverera vamwe, but shoko haridaro. Saka ratsanangura richiti Mwari akati ngatisikei munhu nomufananidzo wedu. Saka takafanana naMwari pakuti tiri mweya, tiri spirit, soul and body. Ndakanzwa mumwe achichema achiti weli aenda, weli aenda, weli aenda, weli aenda. Haasiriye weli ari apa here. Tauya muno Eli kuzomuona. Zvikanzi tarisai kuti maziso akagere mushere. Ameni. Zvazvinoreva ndezvekuti uyu ari apa haasiriye weli. Weli chaiyo mweya unogara munyama. Iye anoti kana nguva yakwana, kana Mwari ati yakwana, kana uine mari yakaita sei, mari haikwanise kukubatsira. Ameni. Kana uine mukurumbira wakaita sei, mukurumbira haukwanise kukubatsira. Nevamwe vanhu vekuti ukavatarisa achifambapo unoti vakomana ava vanodya vachiguta. Kune vamwe vane ganda ka, handi munoziva ganda? Kana rega nditi vamwe vane ganda, kana kuti vamwe vane skin, vamwe vane ganda, vamwe vane leather. Zvinosiyaniswa nechikafu chaunodya. Munhu anodya nyama mazuva ese hanetse kuona. Handina kuti ari nani pane anodya miriwo hanetse futi kuona. Nearara nenzara hanetse kuona. Neari ari kustafa hanetse kuona. But ndinzwei vadikani, gonye rinodya millionaire negonye rinodya street kid same gonye. Ameni. Kana nguva yako yakwana. Hazvina mhosva kuti wakaita sei. Hazvina mhosva kuti une mukurumbira.
hazvina mhosva kuti wakadzidza. Vadikani ndinzwei, tiri project yaMwari. Amai, chishuwo changa chiri chekuti ndodo kuti vana vangu vagondiviga. Vati chishuwo, vati paplani yaMwari paakasika Weli, Bhaibheri rinotaura kuna Jobhu kuti makamutarira mugano waasingatenderwe kupfuura. Ameni. Kana pane vanofunga kuti Weli aroiwa, makanyepirwa. Ameni. Weli akwanirwa nenguva yakatarwa naMwari. Ameni. Kana muroyi akashandiswawo zvake, kana aripo akashandiswawo hake kuti angope ameno varoi. Asi kwandinombofamba ndinoti ndiroyi, asi hapana ati ambondiroyi, handizivi kuti kuda kundifarira Weli. Kwese kwandinoenda ndikati ndinoparidza ndosangana nati varoi makadii. Ndikati varoi inzwai munzwe, varoi itai. Ameni. Muno hamuna. Ivoko vanoti ameni. Ndobva ndati chindiroyai ndongodzoka. Hapana andiroya. Pano ndo nzvimbo yekutanga uya ndasvika pasina muroyi. Ameni. Ndakamboparidza kwazvimba uko ndokubva ndati varoi, uyai tisangane manheru muratidze kuti munoroya zveshuwa. Ndobva kwaita chimwe chinhu chakandida kuti ndidzoke kuHarare. Vakomana vandanga ndasiya kwamasiyarwa vakati munhu waMwari matiparira pamusoro pechechi parara pachiti kokoro. Nhasi musadzokera. Ndikati alright. Ndobva ndasvika, ndobva takarara. Zvikanzi vakomana, saka varuya vanoselekta here kuti uyu anoroyeka uyu haroyeki? Vaidei manheru pano? Ameni. Ndinzwei vadikani, tiri project yaMwari. Anoti asika chinangwa chake paakatisika aida kuti tigare naye tichinjoya kugona kwake. Mwari anoshamisa manimi. Ameni. Akamwaya nyeredzi mudenga kubva muchanza chamaoko ake. Ameni. Vanomunamata vamwe vachimurumidza, vanochimurumbidza vanomuti mugona zvose, nokuti hapana chinhu chaanokonewa. Vamwe vanomuti mubanda pakukutu, nekuti panorema iye anopagona. Haleluya, haleluya. Chirera nherera, muchengeta chirikadzi, akafanira nekunamatwa. Daidzira kuti ameni maniwe. Haleluya. Saka zvino chakazoitikawo, Adamu naEva ndokufurirwa nenyoka. Ndokunzi Mwari haana kutaura achiti akati zvakati, achiitira kuti aiziva kuti mukangoita zvaasina kuti muite munofanana naye. Ndo zvinoita vanhu vakawanda vanofurirwa. Muno mune vanhu vasina varume vakafurirwa nevamwe kuti ngatiite so. Hapane vamwe vanofurira iwe. Kana uchiona murume achinetsa, muitire boyfriend. Ndokuti aite munhu kwaye. Muitire boyfriend. Madzimai mweziya nyaya ndiri kutaura. Because makatomboadviswa ita boyfriend. Murume anodzikama akaziva kuti pane mumwe ari kukuda. Ndike chingani uchimubata? Wamubata kechi 3. Aiwa ngambokubatawo kechi 1. Zvino makabatwa mafurirwa mukabatwa kechi 1. Nobva matorwa mukaendwa nemi nemunyai mukanosiiwa kumba kwenyu. Mukazita vabata, mukati takanga iye ndakambata ka 3. Baba wako wakakurova muromo nemugoti zvikanzi nyarara. Murume arambirwe chihure. Vakomana munoziva vanhu, enda vanhu vanotaura tsika dzakadaro idzi dzakashata. Varume vari muno imbonditarisai mani. Mutarisai. Itawo murume kwaye mani. Udza murume ari pedyo, ita murume kwaye mani. Ungachipiswa kudaro nevanhu kunzi hanzi haurambirwe chihure. Uchihurirei? Ameni. Munoziva kuti mahure anobhadharwa naye, ndizvo? Anobhadharwa. Saka naye varume takakwana here kuti munhu unonobhadhara chinhu chaunacho kumba chemahara. Tarisa murume ari pedyo nomubvunzo kuti wakakwana here.
Let me borrow my friend's words. Mvangeri Sangweme wakati hanzi kana wakaita mukadzi umwana mazamu matatu. Amaza zveshuwawo kana indikada kunomuona ane 3 asi kana aine 2 se wangu aiwa tundoaziva ameni eshe anongoriwo nemazamu acho 2 iwayo zvese zvakangofanana. Ameni. Varume tiitirei mushapo. Haleluya, haleluya. Dai Mwari akatibatsira. Saka chivi chakapinda mumunhu. Chapinda mumunhu. Mwari akanga ati nezuva raunodya muchero uyu, you will surely die. Uchafa. Saka takabva tatanga kufa. Chiko chatiri kuti rufu. Weli chai hafi. Rufu rwatiri kutaura ndonzira yekubva nayo pano. Nekuti anga achifamba iye weli ari mweya. Anga achifamba ari munyama. Weli musanyeperwa nevanhu kuti hanzi kana wafa zvatopera. Zvatotanga. Ameni. Kana wafa zvatotanga. Kana uripo pano usingambofunga pamusoro pekaunoenda. Nhasi ngarive zuva raunofanira kuti jekerwei nazvo. Ndakambodzwa vamwe vaimwa doro ravo, rinonaka doro kune vamwe. Ini ndakaritesta ndikariregera because rinovava, saka vaida kuti ndinwe vachiti hanzi kunaka kwedoro kuvava. Ndikangoti ano kuvava ngatisiyane nazvo. Amen. Saka kana vachimwa doro ravo vanenge vachitaurirana chaplain kuti inini mufundisi wangu ndibhame, chechi yangu ibhawa. Zvino chakandinetsa panofa munhu hapadanwe bhamen. Chero akanga ari bhandi nebhurugwa nabhamen anoda umufundisi. Ameni. Zvino tinozongowewo umwe akafa pakanga pakaungana vanhu vakafuridza makondomu vachiti ranga riri gamba rezvese. Asi hapadanwe chifu hure kuti adi achizoviga munhu. Chifu hure anenge akufunga kuti zvino ndichabhadharwa nani. Ndo mabvire atinoita panyika. Tichienda kwatinofanira kuenda. Kunofanira kuendwa kunoendwa maringe nemagariro wakaita pano panyika. Kana wakagara usinganamate Mwari. Ndabvunza ndichiti we all say why death, but we don't say why birth. Ndakamboti rega ndimbonyatsobvunzurudza ndikati naye vakomana, mboni yeziso inobva pazai raamai here kana pambeu yababa? Ndaibvunza vana chiremba. Hatina shuwa. Ndikati konzara akaziva kuti munhu achavaviwa agoda kukwenya ndiani? Iori project ya Mwari. Tikwanire shamwari. Ameni. Ndati tikwanire shamwari. Ufungere mangwana rako. Nekuti zuva rinouya rauchamira pamberi paMwari uchizvidavirira pamusoro poupenyu hwako. Mwari atiitire zvakanaka. Mwari atibatsire. Tifunge kuti kana ndazvarwa ndazvarirwei. Pandinorarama ndiri kuraramirei. Kwandinoenda ndichanodii. Ndichipeta nyaya rega ndigare ndakutaurira kuti kana ukafa usingazivi Mwari uri kuendepi? Ugadzirire. Kune nzvimbo inonzi Hadesi kana kuti nechirungu Hades. Ikoko kwakafanana nechitokisi. Ndikabaya chaplain nebanga izvozvi. Ndinotorwa ndosungwa nemapurisa. Ndoenda kuRimandi prison. Harisi jere. Asi ijere. Muri kunzwisisa? Ndiye ndichitozikama unzi banga racho rakabaya naro iri exhibit chamirira ndechekuti apuhwe mutongo wake achiinda mujere chairo. Asi nenjingodyawo sadza nesauti kana zvirizvo zviri kudyiwa ikoko magumbeze iwayo anoenda iwayo ndiende ndichipractice jere.
ndo pamunonzwa paya kuna Luku mupfumi achiti, baba tumai Razaro andidonhedzere donhwe rimwe chete nekuti ndatsva nemurazvo wemoto. Saka next door yeGehena ndiyo Hadesi. Saka moto haugari kuHadesi, unongouya kuzokupai nzwisa, ungokuvavaidza wodzokera kwaunogara. Ameni. Kuti hazvidi kuti uzoshokeka, unofanira kugara wanzwa kutsva. Ameni, ameni, ameni. Saka ikoko hakuna kumira mushe, auye kispaye, mweya hautsve. Saka uchagara kuGehena nokusingaperi mushure mekunge watongwa. Kana ukafa uri mutsvene, ugare waziva unoenda kunonzi kuparadise. Kuparadise kwakafanana kana wakambokwira ndege. Iko zvino chitima chedu chakafa, ndaigona kushandisa chitima, but regai ndishandise ndege. Ukakwira ndege wosvika pacheck-in counter, wova patiketi rako, voti tipe passport tione kuti ndiwe here zveshuwa, wovapa kuti chiunza mabhegi. Indobva gokwe tinokwira mabhazi takura bhegi rangu mumusoro mangu because hatitruste kuti rikaiswa pamwe. Saka hazviitwe kundege. Ameni. Kundege unotumira mabhegi. Ameni. Woudzwa siti rekugara, unotopiwa kuti uri kugara pasiti number 3A. Wotorwa wonzi chienda kunonzi kudeparture lounge. Chero une hope dzinenge dzedawa, haukotsire ukasiwa nendege. Vanotanga kudaidzira kuti this is the departure of flight number SA022 to Johannesburg. Frederick Shumba, you are delaying the flight. Vakomanya vachitsvaka vakakotsira vese variko. Kana ungopinda muparadise ndipo unotanga kunzwa, kana uchiflya upakati kwirirei business lounge, unotanga kutodya chikafu. Unonzwa nzwisa, unonzwa kunaka kweupenyu. Ameni. Kuti handagarika manje. Haleluya. Ameni mani. Ameni. Saka kana wapinda muparadise, unenge wakutesta denga, wakunzwa kunaka kwedenga, wamirira kuti zvingotaurwa kuti chipindai, imi makapinda kare. Haleluya. Ameni maniwe. Chibvunza munhu ari pedyo nokuti, saka imi muri kuenda kupi kwenu? Ndichivhara ndinoda kuti muri yekwanyakabawu, Gogoshila Nyakabawu, this is my friend. Those who want to know about me, if you don't know me well, go and ask this woman. She's my prayer warrior. Everything that has gone through my life, she knows. Vanomuziva mudzimai uyu kuchechi munamati mukuru. Nyaya dzangu dzese dzandinoda kutaura, dzandisingataure nevanhu, ndotaura naiye. Anozviziva. Ameni. Kana imi musingamufarirewo zvenyu, iyo inyaya yenyuwo. Ini ndinomunzwisisa mudzimai uyu. Ari munamati, anonzwisisa even zveupenyu hwangu samufundisi. Ameni. Zvandinopindana naye nazvo ndichitaurawo naye mudzimai uyu. Ndinoda kuti munyaradzwe muchiziva kuti zvaitwa izvi zvaitwa naMwari. Admire, nyaradzwai muchiziva kuti zvaitwa naMwari. Rodney, nyaradzwai muchiziva kuti zvaitwa naMwari. Izvi ndizvo zvisina anobvunza. Ameni. Vakomana, muchipedzisa zvangu neuyu, munoziva uya ainzi Michael Jackson. Nesuwo tiri kuchikoro taimboitawo ino, makamboinzwa ainzi break dance iya, tichitenga kuti bhutsu twaaitamba natwo isu hatitombomuziva. Unawo anodhiraivha mota dzokuti akangobaya bhatani madhoo anokwira mudenga kuti asinge mapapiro eshiri. Asi kana nguva yakadai yasvika, hazvina kuti une mari, hazvina kuti hauna, hazvina kuti wakadzidza, hazvina kuti hauna. Munhu wese anofa achinomira pamberi paMwari. Ndoda kukusiyira shoko rekuti zvibvunze kuti wakazvarirwei, uye kana zuva rasvika rakadai uchange wakamira papi. Ndinoti Mwari atinyaradze
Mwari atiwanire nyasha. Wellington afambe murugare. Mwari akukomborerei ndinotenda. Mazvita chaplain ndinodzosera nguva kwamuzi. Tinogona kuramba tichiombera kutenda munhu waMwari. Regai tingokota usu tinamate kutenda shoko ratagamuchidzwa. Baba vedu kudenga tinokutendai, tinovonga zita renyu nekuti muri Mwari vakanaka. Rimwe zuva vadzidzi vanokubvunzai vachitaura nhau dzekuya kuna baba makuti ndakuenda. Vari kusurwara kwazvo. Pane mashoko amunovaudza kuti handikusiyi muri nherera asi ndinokusiyirai mweya mutsvene. Dzimwe dzenguva mataura muchiti shoko raMwari ndicho chikafu chemweya. Tinokutendai neshoko rauya kuupenyu hwedu. Tanga tiri kuchema asi tagutswa neshoko. Zviro kwazvo takuitinesa kuti shoko raMwari chikafu chemweya wedu, ndo daily bread of our souls. Tazvita baba vedu kudenga tinokutendai. Chengetedzai mudziyo washandiswa mufundisi ngaitwe zvakanaka. Tinokuongai baba wedu. Tirambe takasimbiswa Mwari. Patinosangana nenguva yakadai, mweya munyara dzako tinyaradza. Tinokutendai muchatitungamira program ino Mwari. Kusvika mwana wenyu Wellington achengetwa zuva remangwana. Ndakuongai nekutendai. Ndadzora mbiri kwamuri. Budza nemuzita neropa raMambo Jesu Kristu. Amen. Mazvita. Thank you so much. Tinokutendai apostle nekushumira kwatiri. Tinotenda chaplain Zuda tatisina kuvaziva handiti ndivo chaplain Zuda vamhanya zvikuru maona kuti vatozosvika earlier nai. Thank you so much mufundisi. Tasvika kwekupedzisira kweprogram yedu tiri pano. Tiri kusimuka in a few minutes tichienda kumba kuNorton. Ma-announcements andinawo ndeaya ekuti motikari yatiri kuenda nayo inotakura mapassengers 3. Saka ndichakumbira vemhuri mugotibatsira to identify the 3 saizvozvo. Uyezve tichakumbira one contact person from you family yekwanyakabau kuitira kuti isu kana tichitaura nemi tinotaura through that person, imimiwo muchitaura nesu munotaura through that person kuti zviite murongo wakanaka. Thank you. Ndisingazive kana paine an announcement. An announcement. Okay. Thank you so much. My apologies. Vana mama ndansina kukuacknowledge. Ndiri activist futhi. All right. Tichaita body viewing tichitanga nevari panze vandiri kuona tichiuya kunoku. Tisazeze zvedu zvirango zvemusha zvanga zvaitwa saka zvakangonaka zvakadi zvakadaro. Over to you Mr. Magadzire na chaplain Zuda. Vane zvavanotiitira vachititungamirira kuti tosimuka sei. Ndizvoka. So tinotenderwa kuimba saizvozvo tichiuya vachapedzisira kuita body viewing are the key nanditika. Vanopedzisira spouse ndo inopedzisira naika. Yes. Vafundisi vedu vanenge vari kunoko vachiona kuti basa riri kufamba zvakanaka. Vafundisi vedu tingauya hedu kunoko. Yes. Tiimbirwe hama yandiimbira zvandiitira zvakanaka. Yes, I think you can use this mic. You can come and sing from this one. Iwe nyengetera to write memories nemudikani wedu iri right at the back. Saka vanenge vangopedza kuita body viewing toenda we pen down ma memories atinawo nemudikani wedu. Mazvita, thank you so much. Kana newe gadzirira Gadzirira
mwari mumwaka yose tado kubuda mwari ndicho kunanga kunotona munofamba munotadzei mwari kuchengeta tarise zvidzidzo zvamwari ngamuchere kwemanyengetera kunyaradzwa kwamama nemuri yose mwari kurambedza kusakuneni ndokuti rimwe zuva tinosangana wedu mwari kuchikupa mbiri yose kanaka kudenga nyasha katudzidzisa kristu zomwari baba mukazanakonga mutete tinambokachengeta mwari